Kwatangira kure kure nenhamo mhuri yapera makatarisa muchiona Kokoshumawe kwatabvira kure kure nenhamo mhuri yapera makatarisa muchiona zvinondinetsa mumoyo. Mazuva ese makadii? Ndinobviwa. Ah, unobviwa kuna kunaka. Mutupo ndiyani? Mutupo ndinonzi Dziva. Asi tinoti Tambo. Musha kuMozambique, muno muZimbabwe munonzi Dziva. Oho. Hai zvinokudzwa indinera shumba. Ndakambotsikawo here mukati menzvimbo dzematare? Handisati kwete. Kutsika kwenyu mukati menzvimbo dzematare kana musati makutsika kana kumaporofita kumatare? Kunzvimbo dzematare ndakambosvika ihongo. Saka zvino zvandakubvunza apa wanga uchidii kungodaira? Eh, usandivhiringidza ende ndisakupedzera nguva dzako newe usapedza dzangu. Eh, makawanda munoda kubatsirwa pano. Saka ndikapedza nguva nemunhu mumwe chete uchindivhiringidza ndinopedzisira ndaramwa kuti aiwa usati wakuda kubatsirwa. Zvino iwe ndiri kutarisa mukati meupenyu hwako mukati medzinza rawakaberekwa mune mhepo inosimuka isingadi chakanaka. Hongu kana kwete, pindurai inokasika muzukuru. Hongu. Chese chaungada kuita mukati meupenyu pane mhepo iri kusimuka mukati memusha wakwako nekuti vakuru vemukati memusha wakwako vane urombwa hwakaita. Asi urombwa hwakaitika mukati memusha wekwenyu ndewekuti nhasi vanoita kushandurana mumwe atora mumwe atorawo urombwa ihwohwo. Asi zvadaro vanakomana hamutenderwe kuita musha unoita chin'ai mukati meupenyu. Asi zvadaro urombwa ihwohwo nhasi huri kukushungurudzai mukati mekurarama. Kana chiri kubatika mukati memaoko ndo pasina. Kana chaunoita neupenyu chese chinoparara. Uyezve une jambwa nemunyama rekupomerwa mhosva dzausina kupara. Wambodana nemukadzi wemunhu muzukuru? Wadanana nemukadzi wemunhu zvikazofamba sei? Ah, zvakazongopera zvakadaro. Zvapera uri kuziva here kuti murume wacho akakugadzira? Ah, kwete, handizivi. Wakagadzirwa nemurume wemunhu muzukuru. Makare kare mukati meupenyu hwako. Ndiwe kupiwa jambwa, ndiwe kupiwa utenda mukati menyama dzekwako. Nekuti mwoyo wake wanga uchirwadziwa uchinzwa kuti chififiro chake chichikwadza kuti haangambondidani. Unondizwara ndoreva? Nhasi mukati meupenyu hwako uri munhu akungotenderera badzi nedzimbabwe asi chiri kubatika hapana. Hosha nehosha wakazara nadzo. Jambwa randiri kutaura ndiwo unondaidzigwa nhunzi. Dzinodii? Kutipangira. Handizivi kuti dzinodii. Tati dzinodii? Dzinoruma. Kuruma kudii? Kuruma chaiko. Inoita inoita kana nyuchi. Saka pano uri kuruma? Handisi kuruma. Dzinonzi dzati dzapedzera kuruma rii? Eh, ndinoti pane hama yatakasirwa nababa ndiyo inoti ikauya sekuya kwanoita muno mumatare kana ndikafamba akauya anotaura kuti uniko waienda kwakati kwakati mukataura inini saka achibva ndipasana ndiri kuona nhunzi ndikangofamba chete kuenda mukati mematare anotozviziva achibva ndosara chiri mwana nenhunzi saka ndakutya kufamba kana kuti ndibatsirike saka kana uchitya kufamba pano kutsvake sekuuya kwawaita kumatare kuno aiwa pese apa ndaitya kudii kufamba saka ndakauya kuzotsvaga rubatsiro Nhunzi dzacho dzotoruma kutorwadza here vamwe? Kutorwadza chaiyo. Nhunzi chaiyo. Nhunzi chaiyo. Dzoruma pai? Dzinotoruma muviri wese kana kumeso chaiyo. Saka iwewe wanenge wakaita sei uchiita zvinhu? Tikati ndiri kubva gore rakapera iro kusvikira pari zvino kuti pese pandine ndangofamba kuenda mumatare ndopazvinotanga. Ndikangobva ikoko ndinotosvikira munhu akatondimirira achiti wataura nezvangu. Ko nhasi ndikakushanda panapa unosvika akakumirira ndambozviona. Handina munhu anondikurira. Handina munhu anounza ngozi yaakapareka mukati memusha wake. Kuti uye zokunetsa. Unoshanda basa rei? Handiti mabasa emaoko ndinotengesa tengesa. Asi mukutengesa panoita izvi zviri kundiomera zviri kuramba. Havana chiri kuramba, chiri kuramba. Chiri zvese zviri kuramba. Zvese zviri kuramba. Masango ari kuoma, mukadzi unaye. Mukadzi ndinaye. Zvino ndiri pano kakubatsira. Nhunzi idzodzo dziri kukuvira. Haasi munhu wauri kutaura nezvake. Ndakumubvunza ndikati wakadana nemukadzi wemunhu. Ndozvandiri kutaura pano. Saka iwe ndakukusunungura sezvo ndiri munhu anoita basa iroro rekusungawo varume vevanhu kana vakadzi vevanhu. Ndakukusunungura. Zvandiri kutaura izvi kana ndichinyepa ndikakusunungura nhasi ndoda kuona kuti ndonzi idzo dzichasvika here. Wobva waziva kuti ndiri kutaura chokwadi, wobva waziva kuti mangwana wochera kakomba kuti hazviitwe. Ndandizwa ndiri kureva kuti hazvidii. Mukadzi wemunhu ari kutaurwa naChangamiro uri kumuziva here? Munogara munharaunda imwe chete? Hatigari munharaunda imwe chete, iye ari kure neni. Takatosiyana, ndakatosiyana naye kare kare. Murume wacho akatofa. Murume wacho akafa? Ehe, saka takasiyana kare kare, ndiye wandinoziva ndakadanana naye. Pari zvino handina mukadzi wemunhu anodanana naye. Changamire ari kutaura kuti ka ndopanguva iyoyo ari kuwanza ka nhai Changamire? Aiwa, haasi kuwanza ba. Haasi kuwanza ba. Munoda kutaurwa chokwadi. Asi ubatsirwe. Haasi kuzviziva kuti paakariita haana kuziva kuti mukono akanga aisa mukoko wake wei kare. Saka paakadaro akabva asiya adyara kuti iwe ucharamba uchidai. Nanhasi ndo zvinomupa jambwa. Nanhasi ndo chinoramba chichiteerana naye. Chichiteerana naye. Wobva azopomera uyo ane rake raanoita. Uyo ane huroyi hwake hwaanoita kwaari. Asi haanei nenhunzi idzodzi. Nhunzi dzakamirira kuti asemwe muri munhu. Ai munhu amune nhunzi. Chero mukadzi wacho kana kuti aite bonde nemukadzi anti uri kuona kuti tsvimbo yayo yafa. Ya, dzimwe nguva inokuita ichifa, dzimwe nguva inoita inombomuka. Inomboti chimuka. Haya hari yafa nzirofa. Kungogadzirwa kamwe chete zviperi. Hazvikwanisiki. Eh? Hazvikwanisiki. Ndati kungogadzirwa kamwe chete zviperi zvekuti dzimwe nguva inomuka dzimwe nguva ino. Ndozvandizvo ndozvandiri kutaura izvozvo. Izvi ndozvandiri kutaura. Igare ndati tsvimbo yanogara yakasimba. Uone ushanda. Usahure nevakadzi vevanhu futi. Aiwa, handichaita bachapa musha. Mumwe mubvunzo. Hanzi naChangamire pane zvimwe zvamunoda kubvunzawo. Bvunzai tiende mberi. Ndine mubvunzo, ndine murume wandinogara ndichirota ini. Anoita sekunge adanana nemukadzi wangu. Ungave usiku ndo pandinoona chiso chake. Zviri zvinoitika masikati here ndinokumbira kubvunzawo ipapo. Ane usaimbo. Ane here iko nemukadzi wako naye muzo? Mukadzi wangu ane rasu. Ko kana achizviita anenge achizviita kana asingazviita asi kana uchitoudzwa urutoudzwa ukada kuzobvunzira kwandiri here muzo? Kana kuti zhinji rwese rwenyika rwuzivi. Ini ndinozviona kuhope. Nyaya dzemumba mako zvinobuda here? Ungoda izaro kwako. Hai ndinotora. Kana achihura badzi mukadzi wako ndomuisa uri kwako. Ndizvo ndiri kutoda ini nekuti pane pane zvandisi zvandiri kuona zvisiri kundifambira zvakanaka. Kana achihura ndomuisa rukwavo, ini ndoisa rukwavo. Kana achihura toisa rukwavo, zvopera. Tinotoda. Nekuti kutaura kunopedza nguva. Kana akaswera kuti ndine murume wandiri kurota anokurambira. Iye anoramba. Saka zviri nani munhu acho abatwe. Ndizvo. Ndicho kwa. Mumwe mubvunzo wanoteera. Mubvunzo wangu ndokuti Chandingangoda ndechekuti ndisunungurwe chete, ndo chekupedzisira, zvangu zvindifambire zvakanaka, ndisunungurwe. Imboudzawo vazhinji venyika ino kuti chihure nevakadzi vevanhu hachidiwi, uye zvoininiwo wacha ndakuiswawo wangu rukawo nekuti mbavha haidi kubirwa. Mbavha haidi kubirwa. Ndanga ndiri mbavha, handidi kubirwawo, saka handichada kubirwawo kuti ndibirwe. Tsanangura ningini, sawira. Iwo waidanana nemukadzi wemunhu, handiti ka? Wakuteerwa nenhunzi, handiti? Umbva waisa shoko kuzhinji rwenyika kuti aiwa ka. Inini ndakusa zhinji kunyika yeZimbabwe nevakateerera vachandinzwa zvandichataura kuti vasabate vakadzi vevanhu, kuti zvine dambudziko mangwana. Ndinoti kana pane ari kuzviita iko zvinozvi, ngaagare aregedza, mangwana kune matambudziko. Kana ari kutohurore mukadzi wangu, Kana ari kuhura nemukadzi ndakuya wangu, ikoko, gara wamuimbisa. Kana pane ari kuhurawo nemukadzi wangu, ndakuya ikoko, ndichauyawo ikoko kuzoitawo zvimwe chete izvozvo. Izvo ndikudambudziko rekuteerwa nenhunzi nekuda kwekusazvibata ikoko. Ndichirumwa. Ndichirumwa, saka ndinopawo yambiro kune vamwewo vari kuzviita, ngavachibva varegedza panguva ino. Ndoandingangoisa kune vamwe. Zvinotendwa soko. Hazvina mhaka. Vakuru vakataura kuti mbudzi kuzvarira pavanhu kuda kutandirwa imbwa. Kutandirwa imbwa. Hakuna chisingaperi soko. Chinopera. Ndipo uya kuna ana sekuru vako kuti vakununure nhai. Ndosaka ndiripo mukukurayirai nekukununurai. Ndinotenda hangu muyera soko zuva ranhasi nekutseka pamatare pangu. Shumba, zvese zvaunoda ndichakuitira. Hazviro kuti zvauya nhasi pano pamatare hamuchadzoki, moramba muchidzoka pamatare pasekuru wenyu muchibatsirwa narini narini kusvika mufe. Ndiro dare ramapangidzwa, ndiro rakajika, saka unondimirira hako panze apo.